Musoro weshoko muzuva ranhasi unoti vanotenda vachaona Mwari. Zita rangu ndinonzi Apostle Miracle Prince. Iwe unofunga sokuti kana kuchinzi vanotenda vachaona Mwari. Shoko raMwari kana richidaro rinenge richirevei kana iwe wakazvitarisa. Nokuti kutenda ndechimwe chinhu chinoremera vanhu vakati wandei, even vari mudzikereke muzuva ranhasi. Chinhu chinonzi kutenda chinovaremera. Asi ukaverenga shoko raMwari panapa mubhuku yavaGaratia chapter 3 verse 8 unogona kunzwisisa kuti Abraham wakanga achimbozvifambisa sei kuti iye ave neukama wakanga wakasimba naMwari. Tinobva taona kuti Abraham munhu wakanga aine kutenda pazvinhu zvose zvakanga achiudzwa naMwari waizviita. Haleluya. Norugwaro zvarwakaziva zviri mberi kuti Mwari ucharuramisa vaHidheni nokutenda, rwakaparidza ivhangeri kare kuna Abrahamu ruchiti mauri marudzi ose acharopafadza. Ungagona here hama mudikanwa kuteerera inzwi raMwari seizvo wachaudzwa naMwari kuti uite ugobva wazviita, kuti vamwe vachazoberekwa pamakore anouyayo vagozova vakaropafadzwa kuburikidza newe? Zvingaitika here pauri muzuva ranhasi seizvo zvakaitwa naAbhrahamu? Nokuti Bhaibheri rinoti norugwaro zvarwakaziva zviri mberi kuti Mwari ucharuramisa vaHidheni nokutenda, rwakaparidza ivhangeri kare kuna Abrahamu ruchiti mauri marudzi ose acharopafadzwa. Saka ukada kuti utarise unobva waona kuti hatina mawaniro amwe atingamboita maropafadzo ari muna Ishe Jesu Kristu kana tisina kutenda mukati muupenyu hwedu. Saka kuti tione maropafadzo ari muna Ishe Jesu Kristu tinofanira kuti tive nokutenda. Haleluya. Chakaita kuti Abrahamu aropafadzwe naMwari kunyange nemarudzi aizotevera akanga asati avepo panguva yake iye Abrahamu kuva nokutenda. Nokuti Abrahamu wakanga aine kutenda iye pazvinhu zvose, wakati agara makore mazhinji asina mwana, nguva yaMwari yokuti Abrahamu azova nemwana ikazokwana, ndobva Mwari vapa mwana Abrahamu. Mwana uya akamutumidza zita rokuti Isaac. Chinzo manje pava paya Mwari ndobva vati zvakare kuna Abrahamu, tora mwana wako iye mumwe chete wandakakupa uende naye kugomo undomuita chibayiro. Mashoko aya mashoko anorema kuwatevedzera, asi nokutenda Abrahamu wakanzwisisa kuti kana vari Mwari vataura ndinofanira kuti nditevedzere, nokuti ndivo vakandipa mwana. Zvakare ndiri kufanira kuti nditevedzere sezvavari kureva, nditore mwana uyu ndiende naye ndinomuita chibayiro kunyange ari mumwe chete. Mashoko aya akataurwa naMwari kuna Abrahamu, mashoko akanga achirema, mashoko okuti even pavatendi vatinavo muzuva ranhasi kana vaiudzwa mashoko akaita saiwayo naMwari handifunge kuti vaiva vateedzera, asi kuti vaitokundikana. Asi Abrahamu nokuda kwokuti wakanga aine kutenda wakaatevedzera. Haleluya. Zvinhu zvingani zvaunotevedzera mukati muupenyu hwako hama mudikanwa nokuda kwokuti zvataurwa naMwari? Vazhinji vedu Mwari pane vaida kutiropafadza vakatiudza kuti ngatidai, tinoona kuita sokuti Mwari vatirasha, asi iri nzira yekuti tigone kuona maropafadzo mazhinji mukati muupenyu hwedu. Haleluya. Mwari vakabva vati kuna Abrahamu, nokuda kwokutenda kwako kwandaona uchava baba vemarudzi ose, uye marudzi ose acharopafadzwa kuburikidza newe. Mwari vangakuvimba here iwewe muzuva ranhasi kana vakakuudza zvokuti uite sezvavakaita kuna Abrahamu? Haleluya. Can God trust you today? Zvauri iwewe hama mudikanwa, ungava ropafadzo here kune vamwe kuburikidza nokutenda kwako? Hauchanzwa inzwi raJehovha richiti
ita zvakati nezvakati, iwewe wobva watevedzera. Abrahamu haana kungoita baba vemarudzi like ngano, asi kuti wakaita baba vemarudzi ose after ateerera inzwi rakabva kuna Jehovha akatevedzera sezvakauzwa naJehovha kuburikidza nokutenda, kunyange zvakanga zvichirema kuzviita, asi iye wakazviita kuburikidza nokutenda. After that ndobva anzi naMwari, uchava baba vemarudzi ose, uye marudzi ose acharopafadzwa kuburikidza newe. Haleluya! Avanotenda vachaona Mwari.